Munogona Jesu MWARI RUMBIDZWAI. Wakachema baba mandisire, akabvunza Pita unondida here. Yes sir, munoziva zvese. Pagumi nevaviri pane achanditengesa. Keza naitsoka muSaremu chindiparidzwa. The night in the garden, Peter Kotania, Jesus put it back, proving he's God. Before Abraham, Jesus said I am. Fathers taking stones, want a stone God. Who created all of you the same? He is coming back soon, can we stop sinning? Tererai hamane samwari, tererai Jesu ndiye MWARI. Chikumbiro siana inemari, bave nayo amuzo parari. Okay, who is right here? Taking my fears, changing my gears, having my gears. Achauya one white horse, munondo wake ovira moto. Achauya wearing robes, maziso wake ovira moto.